tenzi kozowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekungumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira iye. Tisati tapinda mukati menhaurwa yedu yanhasi ngatimbove nenguva yekunamata. Baba vedu namuponesi musiki wedenga nepasi, ndoda kukutendai nekuti muri Mwari, ndichitirumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Kana tichinge tapedza kutaura tibetsereiwo kuti kuburikidza nemweya wenyu mutsvene tingaite sezvamunoda. Muzita raJesu ndatenda. Amen. Mukati mezuva ranhasi pane nyaya yatinoda kumhanya nayo. Ende nyaya yatinoda kumhanya nayo iyi inyaya iri simple. Haimbotitorera nguva. Ende inongoda kuti kana tichinge tapedza kuitaura, umwe neumwe paugere omba waita decision. Asi chandoda kuti tirambe tichiyeuchidzana vanangu ndechekuti umwe nemumwe ngaaite decision yake. Asi musaitire umwe munhu decision. Umwe nemumwe ngaasarudze kufamba kana kugara. Musamumanikidze kufamba asingade kufamba. Umwe nemumwe ane kodzero yekuti ndinoda kana kuti handidi. Musamumanikidze kuti ndinoda asina kuti ndinoda. Nekuti nyaya yekukwevana murwendo urwu inyaya inorema zvisingazoiti. Nhasi unomukweva uchiti izvi zvakanaka, asi mangwana unenge wakumuti uri kuyema. Saka zvinenge zvida kuti umwe nemumwe apinde mukati mechirongwa ichi akasununguka. Pashaya anomisa mumwe, paitwe marepentance of convenience. Mukangodaro chete, muzive kuti zvisingabvi pamwoyo zvichasvika pakupera. Saka zvinhu zvose ngazviitwe from within. Toda kurarama upenyu usina pretense,
upenyu hwekurarama tiri mukati mechokwadi. Nyaya dzandoda kubata nhasi unoi imbiri dzabva kwamuri, ende ndoda kuti tinzwe kuti Jehovha anoti kudii nenyaya dzenyu. Isu muchikaranga tine tsumo yaiti wakaroiwa neakafa. Kana muchikaranga tichiti wakaroiwa neakafa, zvazvaireva yaipedziswa ichinzi dai aive mupenyu aikunzwira tsitsi. So by the end of the day, vanhu kana paitika pamunhu pakashandiswa tsumo iyi, yaishandisirwa munhu akanga ari mucondition yekuti vari kumukonzera condition dei vaimuona vaifanirwa kunzwa tsitsi. Asi dambudziko raiitika nderinoti muroi kana achinge afa hapasisina tsitsi dzaunonzwirwa. Asi nhasi unoi toda kumboona vakaroiwa nevanofamba, vakaroiwa nevaripo, vakaroiwa nevavanodya sadza navo, vakaroiwa nevavanofonerana, vakaroiwa nevanoti tinodanana. Vanhu vakadaro nyaya dzavo tingadhile nadzo sei? Asi tidzokere, hanzi wakaroiwa neakafa, shuwa dei aive mupenyu aikunzwira tsitsi. Unoziva taimboita mazuva apfuura tiri vapfana, ndaizviziva ini. Unoziva waigona kushanyirwa pamba neshamwari, umbva waitimira panze, waizobvunzwa namai kuti munhu akamira panze uyu omuti izvo handamuti amire ipapo. Ende mai vaishamisika kuti iwe uri kudya, une shamwari yako yawatimira panze iwe uchidya, ende yakamira akakumirira hazive kuti uri kudya. Ndoda kuti munyatsopabata vafana, ndati wakaroiwa neakafa. Izvo iri panapa ndeyekuti izvo akamiswa panze ari kuti shamwari yangu iri kuuya hameno zvakaibata, asi chinongozikanwa ndemunhu ari mukati wekuti izvo no, wakamiswa panze. Why? Pamusana pekuti izvo iwewe iye ari kudya. Maimbozviziva here, ndiri kudzoka panyaya yenyu, kuti vanhu vazhinji kune vamwe vakamira kuroora, asi vanhu vamakamirira kuti muroore vari kudya vari samwe. Munombozviziva here kuti vamwe vanhu vakakumisai, vamakatoudza vana tete kuti vari kudzoka, pari kutaura kwandiri kuita iko zvino izvi atori nebhonzo mumuromo. Muri kutombozviziva here kuti vamwe vanhu vamunopedza nguva navo muri paWhatsApp muchiti he is lovely, he is good, kutaura kwandiri kuita iko zvino izvi haana kurara oga. Saka ndo nyaya dzatoda kuti tidiscuse pano, whether uri mudenial kana kuti hausi mudenial. Inini chinhu chandinongofarira kutaurirana chokwadi, the fact yekuti une shungu yekuti bhazi risvike haisvitsi bhazi kana risina dhiziri. So by the end of the day, hatimezhe kunaka kwechinhu nechido chawaisa machiri, uye hatimezhe kunaka kwechinhu nekuendeka kwacho nekuda kwekuchiona chivhaliwa sei. I want to tell you, like I've always said, there are times when ambition should give way to reality. Saka nhasi unoende ndichitaura nemadivi maviri, ndichitaura nedivi riri kurudyi, ndotaura nedivi riri kuruboshwe. Toonesana. Kana tapedza kuonesana, ndoda kuti muzvinyore pasi mumadhayari menyu, kuitira kuti mangwana kana muchichema ndizenge ndichikuudza kuti takambokuudzai. Kungoti iko zvino izvi hazvisisina reverse. Vapfana, ndoda kukuudzai panapa hapashande maths, ndoda kukuudzai panapa hapashande computer, ndoda kukuudzai panapa pari kushanda precedence. Zvinhu izvi zvakatomboitika, hakuna chinyowani. Asi ndisati ndataura nenyaya idzodzo nekukupirai nyaya dzacho, kana kuti regai ndikupirei nyaya dzacho, ndine nyaya mbiri panapa. Yekutanga panapa ndaitumirwa kubva paPoland. Iyi yandatumirwa kubva paPoland ivoice iri apa, saka handigone kuiplaya, saka ndichangoidudzira sezviripo. Munhu anditumira paPoland panapa ati tibatsire, hamugone here kumbobatsira vana venyu vari kuno kuPoland, nekuti majority yacho kungoburuka bhazi nekugarisana. Vazhinji vacho vanoita vasikana pabreak, vodzokera vonoita vakadzi vevanhu. Saka munhu ari panapa ari kuti izvo hongu maresults vamwe vanogona kuuya nawo, asi vamwe vachaya vachirwara kudarika maresults. Ende chaakutonetsa panapa ndechekuti maPolish aakutoshamisika nesu kuti tiri kumboita sei. Saka ndiri kutaura nemi muri kuPoland ikoko, nedzimwe Poland dzisiri kuPoland. So by the end of the day, mese munenge murimo, musazoti nyaya ndeye Poland chete, asi vekuPoland ndo
ndo vatumira shoko riri pano iri. Ende ndisati ndaenda ngatimboverengei paGenesis chapter 31 pavhesi ya30. Rangu rinoti verse 30, zvino kana wakada kuenda hako zvawakanga uchishuva zvikuru imba yababa vako, wakagobireiko vamwari vangu? NdiLabhani uyu ari kutaura nemukuwasha wake. Changasingazikanwe nemukuwasha ndechekuti pavakanga vasumuka parwendo, nyachide ndodzokorora. Muzive kuti murelationship iyi ndemekuti Rachel waidiwa kudarika Leah. Saka nyakudiwa manje akanga aba zvimwari zvababa vake. Saka panapa Labhani ari kubvunza kuti iwe Jacob kuenda hakuna kuipa, kunonamata vamwari vako hakuna kuipa, kuti waakuda kudzokera kwawakabva hakuna kuipa, kuenda nevakadzi vako hakuna kuipa. Ko kana zvanga uchiziva kuti unoda kuenda, ko iwewe waenderei nevamwari vangu? Ndo patinoda kuti mubate, ndoda kuti vhesi iyoyo muibate. Zviri kutaurwa panapa nebhaibheri nderekuti izvo, iwewe zvaunoda unozviziva, ko zvino uri kumisirei umwe munhu panze uchimuti ndiri kudzoka asingadzoki? Ndo mubvunzo wandiri kubvunza, kuti iwewe unonyatsozviziva kuti une mukomana waunaye, kana kuti iwewe unonyatsozviziva kuti une musikana wauinaye, obva wabuda kunze kwenyika, unosvika ikoko otanga kugarisana nevamwe, asi une vamwe vawasiya vari pastandby, une vamwe vakamirira kudzoka kwavo, une vamwe vaunopedza nguva muri paWhatsApp, une vamwe vaunotopromisa kuti unovada, une vamwe vauri kunyepera kuve complicated, une vamwe vauri kutumira tumameseji kuti now the relationship is complicated. Iwewe uchinyatsoziva kuti problem haisi kuti pane macomplication, problem ingoripo ndeyekuti wawana zvimwe, problem ingoripo ndeyekuti watoroorwa temporarily, problem iri ngoripo ndeyekuti uri kutodya uri ikoko. Mubvunzo wangu wandakuda kuchikubvunza ndewekuti zvino kana ari iwo mafungiro awaita, wadii kusunungura nhapwa dzako? Kana ari iwo mafungiro awaita, uri kusiyirei vamwe vanhu vari a servant to this relationship? Kana ari iwo mafungiro awaita, uri kupfekei semusikana uchiziva kuti hausiri musikana? Kana ari iwo mafungiro awaita, unoitire majokisi semusikana uchiziva kuti wakaroorwa? Kana ari iwo mafungiro awaita, udii kungobuda pachena pane zviripo? Why are you creating captives in this relationship iwo uchinyatsoziva kuti hauchada? Unoziva problem iripo ndeyekuti there are some people vane marelationship avari kunyepera kuti it's distance that has caused problems. Yet it's not distance that has caused problem, is the moral worth yemunhu wauri kudhila naye. Asvika akawana zvimwe zvinhu, every day muri kucommunicate trying to solve a problem, but the problem that you are trying to solve has not been created by distance. The problem that you are trying to solve has not been created nekuti muri pakasiyana. The problem that you are trying to solve yakonzerwa nekuti izvo the partner yauri kudhila nayo is not morally correct. Anobva pane imwe nzvimbo oenda pane imwe nzvimbo, asi dambudziko riripo manje nderekuti kana asvikapo anoita zvisizvo. Tikamuti hezvo iye haadi, iwewe tikadzokawo tikakuti hezvo unoenda munodhiskasa naye. Why? Mese muri tu muri kuita kunge mune problem. Uyu sewakaroyewa neakafa, uyu haadi kusunungura nhapwa dzake. Saka this issue is one of the issues that we want to discuss today, kuti toita sei nechinhu ichi. Asi chandoda kuti ndingokuudzai ndechekuti izvo, whichever way unogona kutora dhongi, mabata zvandiri kutaura, unogona kutonga dhongi woenda naro kumvura asi hauri manikidze ugezi. Munogona kuda kunetsa kupecha zvinhu izvi, but pane problem. Munogona kuda kugara pasi muchinyepera kudiscussa, muchinyepera kuve complicated, but there is a problem. So we want to discuss the problems associated with this thing. Kana tapedza kudiscussa a problem iri associated nechinhu ichi, toona kuti tinodii. Munoziva, ndakaenda kuchikoro neumwe musikana iyeye kucollege aive adatora dhongi repachigayo. Hakuna musi waigona kurara asina kumbobuda. And it was very clear and it was known by everyone. But chaitishamisa ndechekuti sabata roga aiti kana apfeka hembe dzake dzekuchechi, abata himbuko nekahandbag kanomecha,
wanyatsoona kuti mwana wekuchechi akuenda. Asi chaiitika ndechinoti musi weSabata ainoswera neboyfriend yekuchechi. Ende mukatarisa boyfriend yacho yekuchechi unonyatsoona kuti he is an innocent man. Vakagara vachidanana. Asi chaizonetsa manje ndechichichi. Ndechekuti izvo waiti ukataura nemusikana ukamuti izvo asikana ko kana mune dambudziko madii kusunungura munhu waMwari. Iyo reason yake yaipa ndeyekuti izosiyanai nazvo. Ukaendawo kumunhu waMwari ukamuti ko iwe munhu waMwari zvinhu zvauri kutiraya kuita izvo hazvishande. Waizonzwa achitaura kuti no, ndakagara pasi nemusikana wangu ndikataurirana naye. Wamba washaya kuti izvo problem yatinayo panapa ndeyekuti kudiniko. Uyu ari kuita seakaroyiwa. Uyu ari kunyatsoratidza kuti inini zvinhu izvo handizvigone. Asi vari tu pane imwe blazi iri kufunga kuti ine capacity yekusolva izvi. Iri kufunga kuti ine capacity to talk it over. Ndoda kumbokuudzai vapfana kana pane imwe stupidity iri mumamuri ndeyekuti izvo muruda kutraya kusolva maproblems that you cannot solve. You really know hakuna munhu ane upenzi hwekuti hauzive kuti iri bhazi rakatoenda. Hakuna munhu ane upenzi hwekuti unonyatsoziva kuti iyi yakafa kare. Hakuna munhu ane upenzi hwekunyatsoziva kuti zvinhu izvi hazvisi kushanda. I am telling you, imwe obsession yamunayo ndo inokutumai kuti munogara pasi musolve problem mowirirana kuti let's do artificial respiration kuchitunha. I am telling you, nyangwe mukaita kusvika mazvimba mapapu, kunyangwe mukachifemera mumoyo kusvikira imimi mese masuka muromo, chitunha hachifi chakamuka. Asi problem iripo manje ndeyekuti izvo there is a person ari kuda kutry kusolve things that do not work. Your scenarios are not complicated. Haisi kutomboda kuti uite rocket scientist. Haisi kutomboda kuti ushandise dzese dziri 5. Ukangoshandisa even your sense of feeling inokutaura kuti this thing does not work. But unfortunately you reason too much. Ende kana mapedza kurizina moita unge masolva zvinhu yeti hapana chinhu chamuri kusolva. When a distant relationship has gone cold, you should accept it. Ingawani nyangwe kudhara wani munhu aita akafa ari mumba tatisina mastethoscope isu. Waingona mbuya wotora ruoko woisa pachipfuva, wotora ruoko woisa muhapwa, wotora ruoko vomubata ozonzwa wanzi hapasisina munhu apa. Zvakanga zvisingadi chiremba utaura kuti munhu haasisipo. Hongu chiremba aizongokonfema hake kuti zvaizikanwa kunzi haasisipo. Ndo zvakafanana nezviri panapa. Ndezvekuti hazvisi kutomboda chiremba kuti muone kuti hapana relationship. But unfortunately kuri kuitwa problem yekuti izvo mese muri tu muri mudenial. Ari kunakirwa ari uko ari mudenial, neari uku ari mudenial, and you want to make it work. Now ndoda kukuudzai manje, when you have made it work, this is how it will be like. Ndiri kudzoka vapfana kana mazopedza kuchishanda ndo mamiriro anenge akaita nyaya iyi. Andiri kuda kukuudzai ndeyekuti ini Machando placeholder wako iwewe kana usipo tiri kuPoland, kana mukadzi wako azobva kuPoland hatirambane. Chinoita kuti tisarambane, our relationship has been smooth because it had no complications. Saka kana iri smooth sezvairi panongotorwa leave of absence. Ouya kwamuri imimi munobvisa pfuma. Imimi ndimuchaenda kwaTezvara kunoroora mukadzi wedu. Kana mapedza kuroora mukadzi wedu, imimi ndimune mabirth certificate anotaura kuti vana ndevani. Isusu hatina basa nemabirth certificate. Tisu tinonyatsoziva kuti wekutanga ndewani, wechipiri ndewani, wechitatu ndewani. Ende chechitatu ndechekuti izvo zvichatichipira kumboflya kubva kuPoland kuuya kuzopedzisa patakasira todzokera hedu. So marelationship enyu mazhinji haizi iyo complication as such. Ane macomplications ari mberi ekuti there will be promiscuous relationship. Munhu asingagone kurarama, inga Jesu anobvunzwa nomwe musi kuti kana zvichidai pamuti munyoro. Zvaibvunzwa naJesu ndezvoti kana moto uri kupisa huni nyoro sedzakaoma, ko unozodii kana papa huni dzakaoma? Kana imimi muri mucourtship, panofanirwa kunakidza zvinhu, panofanirwa kunakidza relationship. Muri murelationship yakatonhora kudai,
yekuti tisu tiri kutoijega jega kuti ifambe. Saka ndini baba mukuru ndiri kuno ndiri kudhila nemukadzi wako, iwe wozomutorowo paholiday motaura nyaya nekutenga pizza. Kana adzoka funo kuno kutodhila naye. Zvino kana zvichidai pamuti munyoro, kana zvichidai pamuti munyoro, kuzoti kana waoma zvichafamba sei. Zvinhu zvamuri kutira kuita izvo hazvishande, and it will never work, mark my words. Number 2, chandoda kuti muzive ndechichichi, kuti kana musikana wako iwewe, mwana wangu ndoda kumbotaura newe uri kuPoland, ende ndakutaura kuti iPoland dzese, kana baba vako vachigona kufona uri kuPoland, wakaita move in na someone, makarara pamubhedha umwe chete, baba vako votofona vachikubvunza kuti zvakamira sei, omva vataura kuti kuno baba kuri kutonhora ende tiri kutsva nemabhuku, uchinyatsoziva kuti hakuna bhuku riri kupisa munhu. Ishu ingori panapa ndeyekuti watowo mukadzi wemuridzi, uchimufidha nemari yeschool fees, uchiita marequirements ekumeka sure kuti uri kumaintaina mhuri. Iwewe kana conscience yako iri so dead, iwewe kana mamorals ako ari so bad, chii chingaite kuti mangwana makuseni zvichinje nekuti waroorwa? Gomba rauri kuchera iri ndoda kuti ndikuudze, uchawiramo. Gomba rauri kuchera iri harina umwe munhu achawira kunze kwako. Ende chinorwadza ndechichichi, kana zvePoland zvazopera, kana zveIreland zvazopera, kana zveLondon zvazopera, kana zveJoburg zvazopera, ndo musi wauchaziva kuti ungori munhu. Ende Satani haamiriri nguva dzese, anomirira when it hurts most. I want to tell you all these pitfalls. I want to tell you all these challenges that you are creating. I want to tell you all these acts of folly that you are committing will one day come back home to roost. Ingandowanzotaura wani ndichiti, hakuna mhodzi ichadzvagwa isingazomeri, hakuna mhodzi isingadzvagwa isingazosakurirwe, hakuna mhodzi yakadzvagwa isingazokohwewe, hakuna mundo wakadzvagwa usingazouyi uchitaura kuti izvo kunoku kwaright. Ishu iri panapa kana nguva yekukohwa yasvika, I want to tell you, Poland uchaiona neuPoland hwayo, ndo pauchaona kuti izvo wakanga uri benzi rakanga richifunga kuti izvo, when you see me in the ocean, therefore you own the ocean. And unfortunately, as I have always said, I will repeat, nguva yekufunga vazhinji venyu hamufunge imi, nguva yekuona vazhinji venyu hamuone imi, nguva yekuita zvinhu vazhinji venyu hamuna chamunoita imimi, ende vazhinji venyu munofunga kuti muri kuronga, hapana chamuri kuronga. I am telling you, even distance cannot keep secrets. And mark my words, ndosaka inini ndiri kuno ndiri kutaura zvekuPoland, ndosaka inini ndiri kuno ndichigona kutaura zvekuIreland. Why? Pamusana pekuti distance, vanun'una, does not keep secret. Imbonzwai panapa ndimboverenga mukati mebhuku raEzekiel. Munzwa kuti inoti kudii? Ndiri kuverenga Ezekiel chapter 16 kubva pavhesi ya25. Inoti iyo, wakavaka nzvimbo yako yakakwirira pakuvamba kwenzira imwe neimwe, ukashandura kunaka kwako zvikava zvinonyangadza. Ndoda kuti mubate portion iyi. Hanzi wakaita zvinhu zvako zvinonyangadza pakuvamba kwenzira imwe neimwe. Ndotaurwa neBhaibheri. Ndotaurwa neBhaibheri ndezvekuti waiti ukati ndoda kuenda kumabvuku, paunoenda kumabvuku unotanga waronga zvinonyangadza. Kana ukati ndoda kuenda kutafara, semufanana. Ukati ndoda kuenda kuchitungwiza, semufanana. Zvanzi naMwari, every time pawaisvika panzvimbo nyowani waitanga nezvinonyangadza. Zviri kurehwei panapa, muchanyatsozvibata mberi. Zvazviri kurehwa ndezvekuti every time paunochinja town, every time paunochinja nzvimbo, chinhu chekutanga chaunoita mutaundi yega yega yawapinda kunyenga kana kunyengwa. Every time paunochinja college, chinhu chekutanga chaunoita kunyenga kana kunyengwa. Zvikanzi neBhaibheri panapa, kamuitiro kawakuita nhasi aka hakana kutanga iko zvinezvi. Panzira dzako dzese ndo maitiro wawaiita yekuti waitanga on a wrong footing. Inzwai verse 26. Hanzi wakafevavo nevaIjipita vakanga vagere pedyo newe, vane miviri mukuru. Bhaibheri zviri kutaurwa history yakudharai.
Ndoda kukuudzai nhasi kuti izvo kuve nemahips akakura hazvina kutanga nhasi. Bhaibheri ritotaura Mwari achikomplaina zvikanzi izvo vana veIsraeri makatozviita kuIjipiti uko kuti izvo makatotsvaga ava vane miviri mikuru zvikanzi mukafeva navo. Ndoda kuti mumake ipapapa. Ndosaka ndichikuudza kuti every day hakuna chitsva. Izvi zvandiri kuverenga zviri mubhaibheri unoverenga Ezekiel chapter 16 kubva pavhesi ya26 iko ndizvo ndiri pavhesi ya27. Nganzi wakatsvaga vane mahips makuru ukaita futi zvakaipa navo. Ava vakanga vari import ava vanhu vakanga vabuda kunze kwenyika manje vari kuEgypt zvikanzi they continued to live semararamiro avakanga vachiita. Why? Because aive maitiro avo. Ndoda kuti umake iyoyo. Oenda pavhesi ya 28 inoti izvo kana 27 inoti naizvozvo tarira ndakatambanudzira ruoko rwangu pamusoro pako ndikatapudza zvokudya zvako zvaunodya misi yese ndikakuisa kune vavengi vakuitire nokuda kwavo. Ivo vakunda navaFiristia vakanyadziswa nomufambiro wako wakashata. Ndotaurwa naBhaibheri zvikanzi naMwari manje ndakafuona kuti une problem ndomba ndabvisa chikafu watambudzika ndokubva waenda outside. Hanzi waenda outside hanzi vawakatonoona vasingazivi ini vakatoshamisika kuti a person can behave in like manner. Ukaenda vhesi ya 28 yobva yati wakapatawo nevaAsiria nokuti wakanga usingagone kuguta. Ndotsvakwa neBhaibheri zvikanzi one was not enough for you. Zvikanzi saka pese pawaienda waimeka sure kuti waita maths. Ndoda kuti mupabate. Moenda pavhesi ya30 zvikanzi mwoyo wako unoshayiwa simba sei. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvaunoita zvinhu izvi zvose zvinoitwa nechifeve chisinganyari. Oenda pavhesi ya33 yobva yati zvifeve zvose zvinopiwa zvipo asi iwe unopa vadikani vako zvipo. Oenda pavhesi ya34 iwe wakasiyana nevamwe vakadzi pakupata kwako zvakusina unokutevera nekuti ndiwe unotevera. Ndozvotokawa naEzekiel. Saka ndaakuda kuchidzoka panapa ndichinanganidza zviri kutaurwa naEzekiel. Ndichitaura nemi vapfana, ndichitaura nemi vasikana, ndichitaura nemi vakomana. Inzwai munzwe. Ndoda kukuudzai ndichikujekeserai. Jesu munomuramba zvenyu. Asi kana nyika yakamboda nyasha, iye zvino izvi ndo painoda nyasha. Jesu munomuramba zvenyu. Asi kana nyika yakatomboda Jesu, iko zvino izvi inoda Jesu. Ndaitaura umwe musi neumwe mufana achiti izvo anoita zvemadrug. Ende vane chimwe chidrug chavanga vanacho. Handizivi kuti chii tinenge tumatombo kunge chii chavaihwanya-hwanya. Ende unoziva vaiti kana vachitora drug ravo vaiti hanzi harifanirwe kuguma mazino. Rikaguma mazino anoora. Saka zvaifangwa kuitika ndezvinoti anotoburitsa rurimi mumuromo. Madrugs otorwa oiswa parurimi oita kuamedza asina kuguma mazino. Zvino mubvunzo ochiti zvino kana zvaunosuta zvichidya mazino kokuzoti kwazviri kuenda. Asi problem iripo ndeyekuti kana tichitaura nemi nenyaya yaJesu, Jesu munomuramba zvenyu vapfana. Asi kana pane nguva yakambodiwa nyasha, ndiyo nguva ino. Jesu munomuramba zvenyu vapfana. Asi kana pane nguva inomboda kusunungurwa munhu, ndiyo nguva ino. Jesu munomuramba zvenyu vapfana. Asi kana pane nguva yekuti munhu anofanirwa kutsanya nekunamata, inguva yenyu yamunorarama. Nekuti mukati memazuva amunorarama, mwanasikana mudiki haanyari kunogara neumwe munhu asiri murume wake. Uye mwanakomana haanyari kunogara nemurume asiri wake. Asi handi vese vanoita zvinhu izvi. Kune vamwe vanozviita, kune vamwe vasingazviiti. Asi dambudziko riripo nderekuti kana musina kuitirwa nyasha naMwari, kana musina kuvhurwa maziso naMwari, kana musina kuvhurwa mwoyo womukati naMwari, Jesu mukamuramba zvenyu munomuramba. Asi kana pane nguva inoda kuti munhu aende naJesu ndeiyi. Kana pane nguva inozadziswa chiprofita chiri mubhaibheri chekuti izvo ani nani anovamba musha ishe asingavambi naye anovamba pasina ndeino. Kana pane nguva inozadzisa chiprofita chiri mubhaibheri chekuti mumwe nemumwe anoronga ishe asingarongi naye ndeino.
Asi ndoda kukudzai vapana, chinondirwadza ndechichichi. Jesu munomuramba zvenyu, asi kana pane nguva inodiwa Jesu ndeino iyi. A person who fools everyone else will also fool you. Unoziva, ndonakidzwa naHerodhi umwe musi. Herodhi anoti izvo anzwa kuti Jesu ari kuita mamiracles. Zvikanzi akafunga kuti ndiJohani amuka. Herodhi anobvunza mubvunzo. Zvikanzi Johani ndakagura musoro. Ko uyu ndiani? Hanzi akatsvaka kumuziva. Anga asingade kumuziva kuti atendeuke. Asi munhu uyu aimurangaridza zvaakambenga audzwa naJohani. Zvekuti kudiko, zvekuti izvo Herodhi akanga adanana nemukadzi wemunin'ina wake. Adanana nemukadzi wemunin'ina wake, ndokumva amuroora. Amuroora, nyika yese ikaramba inyerere. Ndomva kwauya munhu wani ainzi John the Baptist. John the Baptist ndosikuudza Herodhi nemukadzi wake kuti zvamaita izvi zvakaipa, kutorera munin'ina mukadzi nekubva kumurume wako uchiuya kuzogara nababa mukuru. Zvikanzi vadaro, zvikanzi Herodhi akatora Johani akamusunga, kwete nekuti akanga apara mhosva, asi akanga amudza chokwadi chaasingadi kunzwa. Hanzi amusunga, muri kurangarira musi uya panonzi mwana waHerodhi akatamba, mwana wemukadzi waHerodhi akatamba. Apedza kutamba, zvikanzi naHerodhi ndikakuitirei, zvikanzi namai vacho itai ndoda mukadzi musoro waJohani. Chavakaitira kuti vade mukadzi waJohani, vakafunga kuti they can silence the truth. Vakafunga kuti if John is dead, so the truth is dead. Vakafunga kuti kana Johani asingachazozvitaura hapasisina. Ndosaka ndiri kukudzai vapana, the truth is stubborn, it cannot be silenced. The truth is arrogant, it cannot be silenced. Whether you like it or not, the truth is arrogant. Inguva iko zvino izvi yekuti mumbobvisa ma-earphone, inguva iko zvino izvi yekuti mumbobva pa-app, inguva iko zvino izvi yekuti izvo mumbobva paFacebook, mumbogara pasi makabata shaya, nekuti chokwadi chamuri kuramba ichi umwe musi chichakuvhiringai. Nekuti the truth will never die, mark my words. It will remain the truth whether you like it or not. Whether you decide to ignore it or not, the truth will always be the truth. And it is very arrogant. Unoziva zvinoita chokwadi, zvinondifungidza Zanda. Rimwe zuva takati tapedza kutamba bhora tiri zvifana. Unoziva bhora rakudhara raive rekubhejerana. Saka maiti mabhejerana, moona kuti taakudyiwa pano. Saka kana maakudyiwa, it's either bhora raifangwa kupera kuti mozotangisa kuti musadyiwe. Saka oro maifangwa kurovana. So musi uyu zvakaitika ndezvinoti takaona bhora rakudyiwa, ndomba bhora ramira. Zvikanzi izvo toita sei panapa? Tikati izvo ayo muri kutibirira, ndomba nyaya yatotanga kwakutoda kurwa. Saka umwe nemumwe amira newake kuti vachirwa. Saka inda ndakamira naZanda. Zanda waiti kana wakamutarisa aita unge asi brain dzake dzisingatori mushe, kunge anorwara, kunge chii, wongosingamuoni munhu akanga akangopusa pusa. Saka ndikati izvo wangu ndiZanda. Ndeu ndakaziva kuti pana Zanda iwalk off. Saka ndokumva shuwa ndakamira, ndokumva ndamuti chema tsenga nzungu. Zanda ndomva aramba akanitarira. Ndokumva ndaita chimwe chekuzeya chandanyatsoona kuti ichi chinopunza munhu. Zanda ndomva aramba akanitarira. Ndokumva ndatora chitanda pasi, ndokutanga kurova Zanda. Zanda ndokuramba akamira. Saka unochitanga kuzvibvunza kuti ndiri kurova munhu kana kuti chii. Saka ndakatarisana naZanda, ndokumva ndakanda chitanda pasi, ndokutanga kutiza. Imagine handisiri ndenge ndichirohwa, asi ndiri kutiza wanga achirova. Saka muprocess yekutiza ndichienda, chinhu chandinoda ndechichi, ndakamhanya ndikanopinda mumba mambuya Machando, ndokudongorera nepahwindo ndakuona drama riri panze. Ndobva ndazopedzera ndagara zvangu pasi. Ndakagara pasi ndakazonzwa ruzha. Saka pandakadongorera nepahwindo ndikaona vanhu vese vari kuuya, Zanda ari mberi akadambura hembe. Ende ndakanyatsoziva kuti Zanda haana kwaari kuenda, ari kuuya pano. Ndokumva ndachiziva kuti Zanda uya wekuti nyange ukarova nechitanda, Zanda haatirimuki. Ari kuuya iko zvinezvo achichema akadambura hembe. Ndo pandakaziva manje kuti izvo nyaya
yazotanga. Sei ndiri kukuudza? Ndoda kukuudza kuti chokwadi chakafanana nazanda. Unogona kuchiavoida ukamhanya ukanochivanda, but one day the truth will call you kuti ngatigarei pasi. Ende musi wachinouya chokwadi panenge pasina kurizirirana. Musi wachinouya chokwadi panenge pasina kuti ngatimbogarai pasi, because chokwadi chichauya. Vanangu, mararamiro amuri kuita, ndoda kuti ndikuudzei chokwadi. Ndeyekuti muri kuzvidzidzisa zvinhu zvisingazoregedzi. Muri kupinda mumadrugs amusingazoperi. Sexual behavior is like a drug. This habit inonetsa kukanda panzi. Mumwe gore unenge usingasazvozvidi. Rimwe gore unenge wakuda a decent life. Rimwe gore unenge wakuda a decent man. Rimwe gore unenge wakuda a decent marriage. Rimwe gore unenge wakuda upenyu hwakanyarara. But habit yawatanga iyi ichagogodza. Sazanda ichauya ichikutsvaga. Whether uri kubasa ichakutsvaga. Whether uri kumba ichakutsvaga. Whether unotonga nyika ichakutsvaga. Whether unotongwa ichakutsvaga. Whether ndiwe unoroya ichakutsvaga. Whether ndiwe unoroyiwa ichakutsvaga. Modzi yamuri kudzvara vapanai, vazhinji vakatadza kuzoidzura. Muri yamuri kudzvara vapanai inobereka in bulk. Modzi yamuri kudzvara vapanai haifi zvekumhanya. Modzi yamuri kudzvara vapanai yakafanana neuswa. Uswa nyange ukapisa hunomera chete. Nyange pasina anosakura hunomera chete. Nyange kusina kunaya hunomera chete. Hakuna une dura rembeu yeuswa, asi uswa hunomera. Saka modzi yamuri kudzvara iyi, one day it shall come knocking sazanda. What are you going to do? You need this conscience. You need this conscience. You need to live right. You need to have decent relationships. You need to think decently. You need to value yourself. This is required in every person. You need that integrity. Unoda chimiro chakanaka. Asi mararamiro amuri kuitaya, kai don't care attitude. Muri kubehave sezvinonzi upenyu hwaunawo kucollege ndohwokukwereteswa. Hwako chaiwo chaiwo hwakausiya kumba. Uri kubehave sezvinonzi upenyu hwaunawo kucollege mahumbwa. Chaiwo chaiwo muchazoti ndatitangisa. Uri kubehave sezvinonzi sadza rauri kubikaira hausi kubikira iwe, uri kubikira vamwe. Ndoda kukubvunza kuti kana tsoro iyi mazopedza kuitamba, kana tsoro iyi mapedza kubuda bhobho, kana tsoro iyi yazonzi yapwa, kana mvura iyi yazonzi yapwa, kana poto yawagadza pamoto yazonzi yakwata, unogona here kuzopedzisa kuibika? Uri kufunga here zvamangwana, or your sight is only fixed on today? Uri kufamba ukatarisa mberi here, kana uri kufamba ukangotarisa pari nhasi? Vapana, ndoda kukuudzai, mangwana anoita sekure but tinosvikako. Mangwana anoita sekure but ari real. Mangwana anoita sekure but mangwana is genuine. Nhasi uno tiri kukumanikidzirai muchitiza chokwadi, but chokwadi ichi hachife. It cannot be killed by men. It cannot be killed by a sword. The truth will stand for itself. Muri kuda kuedza kudii? What kind of families are you trying to build? What kind of relationships are you trying to build? What kind of precedents are you setting? Kuti kwese kwese kwamunenge maenda, kwese kwese kwamunenge muri, munoda kurarama zvisizvo. Chepiri chandoda kukutsiurai vana vangu, ndechekuti izvo, ko iyo tsika yekutapurirana mhosva kana kuti yekusairira mhosva makaiwanepi? Iyo tsika yekuti kana tichinge tichitaura chinhu, it's either unoti mai vangu havana kundiudza, ndosaka ndiri musinariyo yandiri. Baba vangu havana kugara neni pasi, ndosaka ndiri musinariyo yandiri. Akati akaita zvakati, ndosaka ndiri musinariyo yekuti. Oita sezvakaita mugarden Eden paya, Mwari achibvunza munhu, zvikanzi makomrades, asi madya here muchero wamakati musadye? Zvikanzi naAdhamu, mukadzi wamakandipa uyu ndiye aita izvozvo. Mwari ndokutendeuka kumukadzi, nyoyo yemuka yamakasika iyi ndo ine problem. Mwari paakatarisa kunyoka, nyoka haina kumbotaura. Haina kana nyoka zvayakataura. Chandoziva ndechekuti nyoka nechemumwoyo yaiti mimi Mwari munozviziva. Adhamu ndaingove nayo mugarden muno, taingotiri tu tichingogara, michero yenyu makaona yakakwana. Asi uyu angosvika panapa, muchero hausina kukwana. Saka hatingataure nezvenyaya yekuti nyoka pano, totaura nezvenyaya yekuti izvo indaivepo uyu asipo. But aungosvika panapa odya muchero, apedza kudya muchero oti ndezvanhingi. Ndo problemu iripo vapana, ndeyekuti izvo ndaigodii ndiri kunze kwenyika. Unonoudza mai vako kuti college life hamuinzwisisi. Iwe University of Zimbabwe yakavhurwa 1952. Kana usinganzwisisi, University of South Africa yakavhurwa 1873.
vanhu vachingoendako. Saka usafungoti kana maenda pacollege ndimi matanga, usafungoti kana mapfeka mini ndimi madzitanga, usafungoti kana waponza ndiwo watanga, usafungoti kapiwa rumu yekugara ndiwo watanga kugara wega, usafungoti kugara kure nemabereki ndiwo wazvitanga. Vanhu vaibva kumisha kudhara vachienda kuma-teachers college, kana vapedza kuvhara vodzokera kuma-teachers college. Ende usafunga kuti vanhu vakanga vasina capacity yekuita upombwe, usafunga kuti vanhu ivo vanga vasina capacity yekuita live in, usafunga kuti vanhu ivo vakanga vasina capacity yekurara kwavanoda. Everyone else had capacity. The difference is not the environment. The difference is how you face up with the environment, how you treat your environment. Iwe unongoda kusairira mhosva every time kuti technology yapamberi, chakati chapamberi, hakuna chitsva pasi pezuva. You girls, you boys, you need to own up. You are not behaving well. Zvinhu zvenyu hazvisi kufaya izvi, zvinhu zvenyu hamuna kurongeka. Kudzidza makadzidza asi hamusi right. Zvinhu zvenyu imimi zviri upside down and you should learn to own up. UK hausiri wakatanga kuenda iwe. Mamissionary akatanga kuendesa vanhu kuma-50s. Vanhu vakadzidza kuUK nevakaenda kuStates havana kutanga kuenda kuiko zvinezvi mugaba akutonga. Vakatanga kuenda kare Smith achitonga. So by the end of the day, UK haizi nyowani. UK yakaendwa nevamwe vakatodzoka variko vekuti tikati sumudzai maoko vanosumudza maoko. Iwe ndiwe mutsva pazvinhu izvi. Why? Pamusana pekuti izvo unobatira zvinhu zvako pamusorosoro ende blame game ndo iripo. Ndosaka katana tazopedza toita tumatare panapa, madzimai achitaura kuti izvo no, haiwa isusu we are the victims. You are victims of your own choices. You make choices today, mozoita tumagroup tokusolva. Moita ma-choices today, mozoita tuma-NGO tokusolva ma-problem. Moita ma-choices today, mozoita tumatare tokuda kusolva ma-problems. Mopretenda kunge muda kusolva. Vamwe vanhu vachiswera vakamuka vachitaura nezvenyu, vamwe vanhu vachiswera vasina kurara vachitaura nezvenyu, vamwe vanhu vachiswera vasina kurara vachitonga mhosva dzenyu. Dziri kuparwa nei? Nemunhu anoita zvinhu zvake achida achiziva kuti ugocreata kagroup kako. So by the end of the day I want to tell you, whether mazoita tumagroup kana kuti hamuna, whether mazoita feminism kana kuti hamuna, whether mazoita chicho kana ichi project icho kana kuti hamuna, zviprojekti zvenyu hazvisi kuzodzima chokwadi. Chokwadi chekuti kudiko, chekuti ndiwo wakauya neabusive relationship. Chokwadi chekuti kudiko, chekuti ndiwo wakazviabuse in life. Chokwadi chekuti kudiko, ndiwo waita upfeve usingabhadharwe. Chokwadi chekuti kudiko, ndiwo wairasisa mai vako. Chokwadi chekuti kudiko, wainyepera mai vako Mwari achizviona. Chokwadi chekuti kudiko, chekuti izvo waigara nevarume nemari yaisenzerwa neumwe murume. Chokwadi chekuti kudiko, chekuti Mwari ane mhaka newe. Saka kana Mwari ane mhaka newe, when people abuse you, hakuna munhu achakudzivirira pamhaka yako naMwari. Kana Mwari ane mhaka newe, kana wozotanhaurwa musoro, hakuna achakudzivirira. There is no organization ichakudzivirira. Kana Mwari ane mhaka newe, hakuna munhu achakumiririra panyaya iyi. Whether maita izvo kana kuti maita izvo, because the truth chinongomira sazanda, hachidzokere kumasure. Saka yamuri kutatapura nhasi muchairipa, yamuri kuronga nhasi ndimi muri kutorongonora. Ndoda kuti ndigare ndakuudzai, you are not going to run away from this truth. You are not going to run away from this truth. Never, ever. Kunzi wanzenda kucollege, munoswera muripo pavhitsapa muchisuta zvikwepa, chimbumira hutsi pano nepapapa. Kunzi musikana, mwanasikana ane 18 years unonzi waita accident na 2 AM uchibva kupati wakatumirwa kuchikoro. Kutonzi uri muhospital mune mabhiu akuda kubhadharwa nemunhu asiri kurara nekusenza, asinganzwisisi kuti mwana wemusikana na 2 uri kupi. Asisi kutaura kwandiri kutoitako zvinezvi. 2 o'clock AM une appointment. 2 o'clock AM you are driving kuenda kurestaurant. 2 o'clock AM uri kuti ndiri kuenda kupati. 2 o'clock hauna kana tsitsi dzekuti mari iyi yandiri kushandisa iyi yawanikwa sei. Hauna kana tsitsi dzekuti izvo munhu ari kuinvesta mandiri, how much is he losing. Hauna kana tsitsi dzekufunga kuti dei mari yakashewa panin'ina vako, they could have a better life. Vanhu vazhinji vari kusacrifice in this process. Kuti utengerwe tiketi rendege pane sacrifice. Kwete ya baba vako voga, kwete ya mai vako voga, nemhuri yese iri kusacrifice kudya nemurume nemuriwo kuti utengerwe tiketi. Vachiti kana zvako zvafamba zvozonofamba, asi iwo unoti watengerwa tiketi, unoenda ikoko unobvisa zvikomborero,
unoenda ikoko Mwari unorwisana nayo, unoenda ikoko unotanga kugara nevanhu vasina chekuita newe, unoenda ikoko kunogara nemurume asiri kukubhadhara, unoenda ikoko kuti ndiwo unotomutsvaga kuti umupe zvipo, kuti pamunenge mutodhiraivha na2 o'clock am ndiwo uri kutosponsor the drive, ofunga kuti Mwari anokukomborera. I want to tell you, to this truth there is no immunity, and to this fact there is no immunity. You are going to suffer the consequences. If you do not change, my God is not going to change. If you do not change, the principle of the living God will not change. Mwari anotosanyengerwa, Mwari haasekwe, nekuti chaunodyara ndo chaunokohwa. When time yekukohwa kana ichinge yazosvika, zvinhu izvi muchazvikohwa izvi. Munorarama seiko vapfana? Munotadza seiko kuzvibata vapfana? Munotadza kugara mega seiko vapfana? Munotadza kuita zvinhu zvakarurama seiko vapfana? Kuve outside the country kunoshamisire chii? Chii chinoshamisa kana uchinge wanzi waane college life? Chii chinoshamisira kuti waane bedroom rako riri rega? Chii chinoshamisira kuti wapiwa trust yekunzi waamunhu mukuru? Chii chinoshamisira zvokuti ungatadze kuzvibata kusvika paextend yekuti izvo hana yako hairove? Ndorangarira umwe musi ndichipinda mune imwe chechi, pachiintroducwa umwe mwanasikana achinzi ndibaba namai nhingi. Ini ndichinyatsoziva kuti uyu mwanasikana haasi baba namai uyu, asi kuno vanotozikanwa kunzi ndibaba namai, ende anotoenda muchechi pachinzi baba namai ndlovu sumukai, achisumuka when she really knows kuti tiri kungochaya mapoto. And I think my God is going to be silent to that. It doesn't work like that. Saka ndoda kukuudza kuti modzi yenyu iyi yekuda kudestroya chechi yaMwari, modzi yenyu iyi yekuda kudestroya chokwadi chaMwari, modzi yenyu iyi yekuti muchechi yaMwari haicha-respect kune kuda kwenyu, modzi yenyu iyi yekuti isu semaAfricans haticha-respectwa nekuda kwenyu, modzi yenyu iyi yekuti chero zvinongodhaka munongomwa without questioning, modzi yenyu iyi yekuti chero anongoti ndoda kurara newe unongorara without questioning, modzi yenyu iyi yekuti nyangwe na2 o'clock haunzi hana ichirova kuti handizi kumba. Baba ako chaivo chaivo 6 o'clock vanenge vachipinda mumba. Baba ako chaivo chaivo iwewe consistently he is home. Iwewe hana yako hairove doing things that never happened kumba kwenyu. Why? Because you are outside the country. Madzi nhasi ndoda kukuudzai, ndaisa pakati pako kutongwa kana kururamisirwa, kugarika kana nhamo, kufa kana kurarama. Choose what you want. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Tibetsereiwo munguva nenguva patinorarama, tikuraramirei, pfungwa dzedu dzijeke, nyasha dzenyu dzitirindire. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Sina